Waiziya kana kuti 2k yaya uiwedzere pamari yakaofa na mudhara chipazi yamuri kuramba imimi 10,000 yakaofa na mudhara chipazi 2k yoyo 4,000 torwa sting anditi kuna sting dongo lauda twandurwa nemuromo toramba chingoita gore rese shuwa totatadza nene mangoma iyi nditoti mangoma totamba todire sina zvatiri kutaura mukurambiriko sting musabuye kumberi kwevanhu muchinyepera vanhu kuti muda sting imimi muri imimi kuramba sting waiziya ende ndinochipazi atukona azvirambi like father like son. Kiss me baby. Mwah. Kiss me my love. Mwah. Ozode don't know boa hizo amudi kona wanodanana amudi why malota akanyorwa ulo koza akanyura akamurudo inga inini ndakanyorwa wani apo amuna kupaona makutonge makaona ningirikini stereki uro stereki mimi apo pandakatotanga apa mimi uri wakatotanga amudiona zvinhu amudikuona uraiti chinja musina munondorwadziwa nacho oiziya unorwadziwa nezvinhu zvavasina ukaona munhu achitodanana apo kapo romo unoona munhu anobvatsura romo rake rakakura so obva ariti munhu fo ukutsamwa chii ukutsamwa chii is lovely mukaita rudombo wenyu muchaitawo zvandoita izvi oiziya asi kushorei unoziva kushaya rudo kunoita kuti munhu ugare uine hati oiziya zvino chitoita vamwe zvakanaka iwe unotonge zvakaipa yakuenda